Alright. Tutakufunza First Peter chapter 2 verse 9. Amen. Amen. First Peter chapter 2 verse 9. Tichaverenga kuna Petro wekutanga ka chapter 2 verse 9. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, upurisita hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vakazviwanika, kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Haleluya. Chirindiro chirungu. But ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. Amen. Thank you. Ndinokuverenga vision itanapa zvachero ndikazora sechita kwandinoenda mharidzo yangu mukanzwisisa vhesi iyi ndofunga ndinenge ndaparidza zvakanaka. Amen. Hallelujah. New Living Translation inoti zvoti, but you are not like that, for you are a chosen people, you are royal priests, a holy nation, God's very own special possession. As a result, you can show others the goodness of God, for he called you out of the darkness into his wonderful light. Amen. Vhesi riri kutitaura kuti iye wakagara pachepa. You were chosen by God. To him you're special. Hallelujah. Kana akakutarisa kuna nation, that's a holy nation. Akakutarisa. Amen. Saka ndichaparidza zvazvese zvandichaparidza, asi nyaya yangu yese iri papa. Musoro shoko wangu uchiti muka. Haleluya. Muka ndo musoro shoko wandichafamba nawo. Chikutanganira kutsanangura rudo rwaMwari sekunzwisisa kwandinoita. Inini ndiri maererano tu Maiki naMichelle. Muzachero mwana akadonha unotorwadziwa iwe mai, akarwara unotorwara unesinziwe mai vacho, because ameno zvazviri bhodhi yacho haitsanangurike, vanoita kuti vakadamburwa pandiso. Haleluya. Haleluya. Ndoziva vamwe vakomana vasinamunha kusanzwisa zvandikutaura, but ndikuda kudraiva nyaya yangu yerudo rwaMwari from being a parent. Amen. Andiri nawo mwana wangu chero kurudzi ndikazoona mwana ndiki chaichimurova ndogona kunzwa hasha ndikazozvidzora hangu pamukusamurova mwana wacho, but mwana handigoni kutsanangura damai mogona kuti basi haisikonei kuti kwakarwadza kulebha kana kuti chii, but kungoti mudhemu wako it's like a piece of you, so wekuti haudi naye. Ndina maidzi akambondirovera mwana Maiki ane 2 years, kusvika mwana akaita bhureki mumusana so neshangu indandisati ndichiri kurova maoko kuti iwe chaya usvika munhu awadzidzirwa mwana sawai wakona ndakarwadziwa zvokuti ndegona kutusungisa munhu pamusungwa ini, ndakazvokuti varibatsirei akakasika kuenda nokutandampiwa namunhu munyarikari. Brother Shepherd ndikuproparidze naye. Haleluya. Tivaungana maoko. Chakunedza kutsanangura ndechekuti handigona kuzvicontrola when it comes to my kids. Runorwati rwakawandisa and I will do everything. Chero paine maapple too. Vadya ndinotoda kuti ndisvenge nzara ivo vadya, because ndevangu handizive kuti zvakamboumira sei, but ndinofunga kuti with right bond
from the kind of love that God has for us. Of which God is perfect. It's not going to be perfect. Mwari not perfect. But she don't know what feelings are very perfect. Never be like this. I'm not like it. Don't mind it. Don't mind it. I told you. So I came on. Hallelujah. Njoku moti chienda mwanangu unoweni wechipiriso chekufira vanhu vari pasamba vasinganzwisisi vamwando zvavanoita munoparizirwa mutere enda unofira that kind of people. Amen. Mwari akanga akatarisa mwana wake achirohwa nemunhu waakasika nemaoko ake, akatarisa mwana wake achibairwa achipfekedzwa munzwa nemunhu waakasika ndiri nevakomana vatofanira kurumbidza Mwari zvishoma chiosha daidiri neMwari vanhu vese vaoka chero vadzidzi vaisamaparara ipapo because vanokwanisa zvekuta kuti zvinonzi Mwari tozviona komana vasikana kana manai. Haleluya. Tinoenda pana John chapter 5 tinosangana nemurume uya wekurarama paBethsaida for 38 years. Jesu ndobva auya shoko raMwari rinoti zvoni akagara aiziva kuti akanga ari papo for a long time. I guess Mwari Jesu chipepanga chokekasira rambodzika aingomona mupeshu achingori pababa saka akasvika vanhu vakasvika vamutarisa zvikanzi naiwe unoda kupora here kunotaura ikereke nhasi kana vai kuchechi vaikeiko munoda kupora here moda kuiteiko iye ndokuti ndifunge zvinoshaya munhu anondipushira mugauno petechezi ndinongoya kungotitangira chichi unoda kupora here pindura munhu unogorengei kuchechi haikunokuta zvekupreze kwachivaido mupfeka haitipidze mumweya. Haleluya. Kana wari muchechi wavikei fokasana izvozvo because zvekutasatasa hazviperi maexcuses haaperi indokoterekeza kowandisa vanhu vamwana. He could have made a plan, make friends wekuti kana kubraiva chaiko kuvakomana dokupai mari yakadaisa kutangira kuruitira mumvura tetechezi dzakawandisa vanhu vamwana uchikuya kuchechi everysande inogorerawanadavo. Haleluya. uchinotiine manonzine BP kuti vangozodhandisane because BP yangu ndofanira kunge ndasvika kumatoptop ndofanira kuita sei vakomana simukai pameti pamakarara. Hallelujah. Haleluya. Haleluya. Amen. Chaya. Akazonzika Jesu muka utore chimeti chako ubaya. Amen. Joshua yarinaro Ubai. Chaya posto. Amen. Yeah. Ubai. Zvimeti zvakawandisa in this day and age unogona kublema upbringing kuti ndakazoabhuswa handina kuzodzidza zvakakwana ndakuzosvika pandaida handina kuzoda sei pamwe ndakasviba ndosaka ndisina you know my excuses are paid but mutengisakanga mutengo chakuzongona taketei now muka pachimeti carry your brokenness kana kuri muzuri munhu wekuti vamwe varwadziswa sereke use it to God's advantage. Unozona ari broken akakumirai panapa vakuparidzirai anzvaro zvinotomudzanaisauro zvaanoziva and then anogona vanhu because akarwadziwa. Amen. ndizvinonakasaiva kuti muka. Haleluya. Haleluya. Why akanzi mukautaure chimeti ufambi petechezi ndakangorara pasi amene kuti akarorera ipapo paBethsaida then anakaitara ipapo amene petechezi akawandisa akangori bachira zvake but life passed
say this, actually, see God's very own special position. As a result, show others the goodness of God. Give us a day. Passionate, 38 years, trying to show others the goodness of God. Hallelujah. Muka basa namanya batu. Amin. Unataka kuwa basa pale Yesu baba anatuoi for Christian nations. Ndipo basa. Pita kanzishwa ni unataka hivi mnaona bwana. Amen. Feed my sheep. Those are not for Peter. Besa namali feed his sheep. Sheep zamani beziko. Mungu wewe sababu wana Yesu. Anapita ndoa singapite. Wao fruit zako zinanyesha zamani na choose to feed my sheep. Encourage people, edify people's lives. Amen. Hallelujah. Jonah Nemuromo wakakwenda mwari kunzanzaro nini kwamenda nemuromo yoyo mubhoti achikapenda kutashishi Jona napuwa boga utakasvika kuniniva akaparidza sisi yese ichatendeuka vomwari obva anzvira kungoni pasisi iyoyo but Jona ngada azvokuchechi zvionezezvo zvamwari zvinotyisa izvo sezvinokuita mamariri mazuva kuchechi kunonakidza chechi kunonakidza kuti asi vamwe toziva sande nokufana mai vatonedzeka kuti mwana achienda kuchechi kauti unouya zvako kana kuchidzirira kana kuchiita senzezi yakupera tobva kuzi apiwa sikiwa ndii apiwa taski yekuenda kuniniva sezvakaita mhesa pana sina gift unomo pauri pamba kubasa kumba kuchi une zvawakatomirwa kunzi zvawakakuiswa naMwari mauri kuti ukazvirwirisa vakawanda vanozvirwa nyasha naMwari. Amen. Iye ndokupinda mubhoti ndokugara Mwari ndobva vatumira mhepo ichibvame kuti vamuzvukudzewo kuti naiwe Jona kuwapendeki naiwe Jona Jona arara apa asi Jesu ndiye akarara mboti yakaita kuti amuranga muboti pisisi ko Jona unoranei haleluya naiwe Jona unoranei apa una na kesh apa una kana muroho apa uri kutsvaka basa unoranei Yeah.
Jesu achizvizvi usari zvindoitodoedzese mayuninanipo Jesus died on our conscience. Onoviga zvako kuviga paanozoya Mwari wotizvona dzatinadzo nyasha dzedu nekufamba tinadzo taenda kuchechi ende taigoimba ende usina naimpakti yaunoita zikanwa kuti uripo. Haleluya, haleluya, tinombera Mwari. Amen. Alright. Kana wanataka kutabasa na Mwari atita kuzvifonera. Hello? Amen. Uchipinzwa na maoko. Amen. Ukaparidza ukerwa maoko. Ukaofukonzvonogo. Amen. Basa rikukakubatwa ndizvo. Amen. Ngaribatwe nemazvo. Amen. Azizikama. Amen. Because we are only doing it nekuti nyasha dzatakatirwa dzikuru kwazvo. Amen. Ende Mwari ndiyanotigonesa. Oh yes. Saka zvakakuvashumira kuri pamusoro pevamwe vanhu vese. Isakubasa raMwari wakadzikama. Yes, chill spot. Hallelujah. Amen. And another point. Zvakanaka kunzi munoparidza sisene mazondikokorera. But kana pashaya anokudaro usambozvitondora kana. Iwe zvake should give your best. Yes. Izvo zvinomaoko kuti hamasi zvinenge zvafaya. Amen. Kana uchizviisa kunanchi tozviisa kunanchi. Because ukatsvaka validation yevanhu vamanga havanzwisisi. Amen. Jesu akati mhaini vanhu iko. Vamwe vati vanhu havatozwisisi. Saka usatsvake validation from people. Reaffirm yourself. Iko kukuudzana zvako kuti iwe gonako kana zvinoita kuti mpasha yaneka guru. Ukamuona chakanaka, just compliment. Just compliment. Amen. Nekuti zvinokurudzira munhu. But iwe wacho uri kuti encourage yourself in the Lord. Kana pashaya it's okay. Famba zvakadaro. Hallelujah. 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 Yuzviro zvakaseka uri muka. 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 Ngatibatsire. Zvipo zvakatiwa ngatizvishandise. Mwari ngaabatsire basa. Amen. Mwari ngaabatsire basa. Amen. Muka pawakazorora zvakwe papa. Because uchakuudzwa mangwana. Kuti okay, ndinokuda sei mwanangu. Ndinokudawo, ndinokuda. Ndokudisa ndakatuma mwana wangu